Ford Production. Yo. Changuchino. Yo, Ford, you don't know how this thing go. Changuchino. Black Vendetta. This ten strong. Changuchino putika. Kana baby wani wanda gaira. Ndoda kumutora mudanzi ambo nditambira. Ingori nyaya chiteye kuti ndamufarira. Musandichire timu izi inu ndazvijaira. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda kuto ndisina kupfeka. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda ndisina kupfeka. Pinda mudanzi wainira papa pane vamwe vese baby uri mobada. Ndiwe chete wandada ndiri wanipa uri andida nokubata. Okay, wainira unruly boss. Ungondisiya chete pano watorana loss. Ramba uchiguma uchiisa kafos. Ziri nyaya dzekutamba baby wakapedza kos. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda kuto ndisina kupfeka. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda ndisina kupfeka. Uyu ako ita takuroteta pawasvika baby kwaita nditombo mediteta tumani styles baby asiwaka update. Ramba uchiwa ina sazo ndisaboteja. Ramba chipatisa mpondoro manje ndinoritsa omororo. Siyana nevamwe vese zvigunduru pamafaro chete ndine munhu mukuru. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda kuto ndisina kupfeka. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda ndisina kupfeka. Pinda mudanzi wainira papa pane vamwe vese baby uri mobada. Ndiwe chete wandada ndiri wanipa uri andida nokubata. Okay, wainira unruly boss. Ungondisiya chete pano watorana loss. Ramba uchiguma uchiisa kafos. Ziri nyaya dzekutamba baby wakapedza kos. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda kuto ndisina kupfeka. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda ndisina kupfeka. Uyu ako ita takuroteta pawasvika baby kwaita nditombo mediteta tumani styles baby asiwaka update. Ramba uchiwa ina sazo ndisaboteja. Ramba chipatisa mpondoro manje ndinoritsa omororo. Siyana nevamwe vese zvigunduru pamafaro chete ndine munhu mukuru. Baby waina ramba uchisheka. Jana kakudzidzisa kuteka unodonedza musika. Andifenda kufeka kunza kuda kuto ndisina kupfeka saka baby waina. Ford Production.